Uja ku inbox mambo taku DJ because boy outcast Lagos yeah man see nice louin pfupa I choose partner private nangwe mukafara ndezvanhasi nangwe imi mukanditarisire pasi next day kunenge kune pasi nangwe mukawedzera kukanda tumasasi ndokuti ndishande nini zvine force next day handishandire kalosi ndakura ndoda kula zvine sosi ndapedza form 6 ndotsvaga yangu kosi ndiri muofisi zvichinzi ndini bosi ndine kona shuu mukati mune socks dzamukarabaya tinobika tine gasi mari yakawanda ibve kumakasi ndosaka yenzomhani chiya chine besi munhu wese ndati kurisesi munhu wese ndati kurisesi ndosaka yenzomhani chiya chine besi nangwe mukafara mchiti ndezvanhasi nangwe imi mukanditarisire pasi next day kunenge kune pasi nangwe mukawedzera kukanda tumasasi ndokuti ndishande nini zvine fosi next day handishandire kalosi ndakura ndoda kula zvine sosi ndapedza form 6 ndotsvaga yangu kosi ndosaya chamufira kuswera makamira muchinanayira inini ndichirira ndakabva kudhara inini ndichibvira simdanzo kwete zvekuridza mbira takamborema nana dj tira tiri kuchikoro vaidolishira mbuva nangwe mukafara mchiti ndezvanhasi nangwe mukafara nangwe mukafara mchiti ndezvanhasi nangwe imi mukanditarisire pasi next time kunenge kune pasi nangwe mukawedzera kukanda tumasasi ndokuti ndishande nini zvine fosi next day handishandire kalosi ndakura ndoda kula zvine sosi ndapedza form 6 ndotsvaga yangu kosi ndiri muofisi zvichinzi ndini bosi ndine kona shuu mukati mune socks dzamukarabaya tinobika tine gasi mari yakawanda ibve kumakasi ndosaka yenzomhani chiya chine besi munhu wese ndati kurisesi ndosaka yenzomhani chiya chine besi munhu wese ndati kurisesi nangwe mukafara mchiti ndezvanhasi nangwe imi mukanditarisire pasi next day kunenge kune pasi nangwe mukawedzera kukanda tumasasi ndokuti ndishande nini zvine fosi next day handishandire kalosi ndakura ndoda kula zvine sosi ndapedza form 6 ndotsvaga yangu kosi yemani pea mambo tako ya dj nice max entertainment yesuper nkela